Guys. Tangoti titi gaga. Tichinzwa tifonere tizame kubata uyu musikana because time dzinenge dzaenda tirare. Anditi ende foni usinojera inonetsa kubata kana asitombogona kana kushandisa foni. Ndakugona. Guys, saka isita kutaura yanga iri nyaya Njuzu handiti ndo yatadzokera kuti tiite. Saka munhu asi kuedheka saka kuti zviite easy futi kwaariwo kuitira kuti vanhu munozoataka muchituka munhu muchidii regera tichiita iri call ataure nyaya yatoda kutaurawo atoda kungoti tiziyewo experience yavakaitawo vachishandana yavakadzidza pavakadzidza naNjuzu because munhu wese atoda kuzoti uyu Njuzu uyu munhu akaita sei because kana nini ndatombosama kutaura si Njuzu yemutoireti Njuzu yemuchemba Njuzu yemasuweji ndikonoti yemasuweji inenge iri nani ndo vana kuki avo then bva ndaona kuti iyi Njuzu ipi bva taona kuti Njuzu yemuchemba so apa saka isitesi tanga chinetseka kuti Njuzu ko munhu asinganyara anobuditsa sini yake zvaanoita zviya inini ndiri pfambi chaiyo but ndinotonyarawo zviita munongoziya ini sehure ndinotode ndisingatombonyare kuita zviya but ndinotosvoda kuita zvanga zviita mwana uyoyo saka bva totoona kuti inenge Njuzu yemuchemba iyi saka pakuzoona kuti Njuzu yemuchemba iyi pane vatazototi vari kuti don't worry Njuzu yemuchemba inozvitangira kunoku yakatozvitanga kudhara kubva atori kuchikoro akatosvikawo pakuita sei pakutonzingwa neNjuzu yemuchemba iyi maiziya saka Njuzu yemuchemba itakuda kuti tichinyatsonzwa zvizere zvanzi ari kuhospital ko iye paakambolikisiwo asheli aitarisirwa kuti munhu acharwadziwa uyuwo usati watumira mapicture yechinhu chako uchizvinyenga nebhodhoro uchidi kana uchimbokwanisa kuzvitora vhidhiyo uchizvinyenga nebhodhoro utarisira kuti unoda kuzotyisidzira vanhu uchitanzida kuzviurai mutengere manyonyororo ndanonzi chimapiritsa ekuzviurai waiwa kumwa zvinhu zvisiri fast wadii kutenga wemakonzo yewo black uya uda kunyepedzera kuti tivhundutsira Njuzu yemuchemba wadii kutenga ayaya mushonga wemakonzo weblack uya usada umbonyepedzera iwo paunombobuda uchizvitora vhidhiyo uchizvinyenga nebhodhoro uchinyengwa nekanhu kemwana wamudiki kuti usvike kuti vanhu vafunge kuti kamwana kadiki kane diki iko kane hombe kamwana ke kane hombe but zvabva zvaita kunge kane kadiki nenyaya yekuti nengirikini yakuzoita kunge bhodhi yekamboro kemwana mudiki yakadiki asi akasi kadiki nyoti rakagara rakangodo sikontarisira kuti mwana aite sei saka ngaamwe manyororo namheno starawo mapiritsi aikana nomutenga tumushonga tweblack turi fast tuya kuti uda kuti tityisidzira isu kuti tiregedze kutaura nyaya yako mune muchida kungoti tingogara tichingokusekerera muchitidadira nhasi tawanoka zvekumbokuseka hanimositidadira nhamo hanimositisekewo nhamo yedu nhasi tiripo pakuseka waiwa kuti hada uye chera kanzi imbinga but anopinda pakudo neumwana kaka baba yechero vakaita mari pamwe pacho pone kabhinzi kacho nakahombe pamwe takumbokuseka iwa ndimombotiseka nhamo dzedu hanimombotisekawo nhamo dzedu bva apa iwe wakamanikidzwa nani wachitora vhidhiyo wega uchidya mboro uchitamba uri muvhurosi uchidii uchizvitora wega uchizviitira twoweti twako uchinyepa kuti vanhu vatifunga kuti watundi wega tenga manonoroni toda unyepedzera kuda kudzungaira kuti tikudzwire tsitsi munhu anozvivata achitora vhidhiyo handi wakatotora vhidhiyo kuti wazonaiwo unotorere vhidhiyo uchizvivata dai waitovatwa nemboro yana Sebastian Magacha kana yana Mandla kana uyu anonzi yastana beta mazimboro mahombe anenge anyatsozadza muromo bechoti manje rako iwa memwanaka aritomborindana dai tobudana naLumumba wewe kana kuti wakabudana naSebastian Magacha kana kuti uyu anonzi stana aitide chitokubhiga kuti at least wakatambisawo beche rako pane zviri nani
pano utotambisira bete rako chinyepera kamwana kake utiri kutunda iko kamwana kake kutofirira tuvanhu turiendesa matunake vanhu vane ngatunake tuvanhu tukanaka turiendesa iwoyo maziru makashata anonaka here. Hello. Hello. Hi darling. Uri boy. Uri hello ndati uri sei zviri kufamba here izvo. Zviri kufamba dziri sei nyaya dzana Njuzu idzi? Ndidzo dzatinadzo idzi. Ko tanzwa kuti unonyatsoziya Njuzu. Tikumburombotitsanangurirawo kuti Njuzu uyuyu akabvira kuchikora achinzi Njuzu kana kuti. Hatiyezi. Ndikumbura kuti udzime imwe foni iri palive. Ndikuti manje kana uri uchiti uri live apa uri pafoni hazvinzwike. Hello. Hello. Yeah, anti uri kure because kana ukafona manje uri padhuze nelive inoita ma-echoes atinyatsozonzwanana. Yeah. But apata akukunzwa manje. Tikumburo wakadzidza naNjuzu uyu kuchikora ainzi Njuzu here kana kuti? Monalisa Chavura. Ainzi chini Monalisa ni? Chavura. Oraita ainzi Monalisa Chavura. Saka ima Njuzu saka Njuzu iri ndere kuzozvipakura zvake. Njuzu kutotanga kutoriona izvezvi tiri kutovhunduka kuti chii chiri kuitika. Saka izve Njuzu izvi zvachona izvi zvaimbo ari kuchikoro zvaive nemasaini here tanzwa pachinzi akambotodzingwa kuchikoro akadzingwa nenyaya yei kuchikoro. Masitutsi ari kupisa zvechivati zvinenge zvakatotanga kudhara because ndo zvaangatongori kana body language ndo zvaingaitongori kubva kuchikoro. Manje foni yako iri palive imwe iri paside saka tifeti kanzwanana. Ko wakukata futi ende vanhu vachonoso. Hello. Tikukumbira ukasaisa foni iri palive usazviona unozoona live yapera because apa iri kuita maeko hatinzwanani kana une foni iri padhuze iri palive. Yaenda offline. Alright. Saka ndo zvatiri kuvhunza kuti kuchikoro makadzidza kupi pachikoro chainzi chii? Chainzi Cholocho hai. Painzi Cholocho hai. Saka paakadzingwa pachikoro ainzi anga apara mhosva yei? Angatakura nemabhurumu kuenda kumalawi manheru.
taura iwe zvauri kutaura zvinoitika kasi panga pari paboarding. Ndo zvaakataura iye zvaakakonfesa taura saka ndonyepa ndichiti chi. Aiwa ndisi kuti hangu uri kunyepa ndikuri kuti pachikoro yaive boarding school here chikoro chenyu. It was a boarding school. Saka chii chakaitika kuti vanhu vafungire kuti atakura vanhu? Pane zvanga zvaitika here pachikoro? Boarding school yatikadzidza it was an SDA school, right? So vamwe vana vaitadza kupinda SDA because moziva mitemo yekusabata, vamwe vaitadza kuibata chibva tavhurwa inonzi scripture union. Saka paunion munongoziva kuti vanhu vanenge vasangana machechi epentecosta vakawanda. So pakazongoitawo kuti paka pane vanhu vanga vari powerful and all. Ndopakanamatwa, musi iwo pakanamatwa then the thing had to manifest and all. Ndopakazodzingwa pachikoro. Akanamatirwa ndobva dhimoni rabuda, pakubuda ndopakamanifesta kuti ndinotora vanhu ndichienda navo kuMalawi. Zvakazotanga kutaura kakuti zvazotanga kunongedza kana kuti iwo wainzi pressure so but iwe pressure sinyarara zvako iwo nezona katopedza newe. Tikadai ende vamwe vangu vakutanga kutobvuma kuti ndosaka ndichimuka ndakaneta hezvakati amen zviro zvekuchikoro but zvaitoitika. Alright, akati pachikoro like example vanhu vari muscripture union vari kunamata then ndobva dhimoni rabuda, saka pakuchibuda paya ndobva vanhu vatanga kutaura, saka ranga rakuti rikataura robva rati iwewo nyarara, iwewo ndakadai ndakakudai, ndakaenda newo kwakati, iwe nyarara ndakakudai. Alright, saka pavakazozvitsvagurudza zvakaonekwa zviri zvinhu chechokwadi zvaitoitika pachikoro. Zvaitoitika because kana even angori zvinhu zvandangora nangori munhu angori extraordinary pakati pevamwe vana. She was beautiful, she was all that. Angangori extra, angari kamwe kaunique kaanako so. Alright, saka kaunique aka kandokanoratidza kuti anga ari musatanist. Kunaka kasi munhu akanaka anenge amusatanist. Kuti ndishandise word kuti musatanist apa I don't think it's proper. Alright, anyway ngatisati satanist like kushandisa mean kuti kunaka kwaakaita ndokwaita kuti vanhu vafungire kuti pamwe ane mweya unombomubata here. Zvaingoita zvacho munoza pane mumwe munhu kuti unogona kungoita chatinoti jambwa rokuti unoita mumwe munhu kuti unongovengwa nevanhu but iye angangori different, you understand? Angangori different, aifaririka and it was very very intelligent. Alright. Angasiyana. I'm not to explain and say but I hope you understand what I'm trying to say. Angangosiyana nevamwe vanhu. Pane umwe ari kutaura ingwana pari kuti Cholocho High School it's not a Seventh Day Adventist school. It was. It was yakazopera kuita ye7th Day Adventist rini because pane vari kunyora kuti tinoziva Cholocho hai hanzi haisi. It was dominated by SDA, you understand? Kuti Saturday kwa kuna SDA church then pakazonzi vamwe vana vaitadza kupinda sabata ndobva pazonzi pachivhurwa scripture union. Alright, vanhu manzwisisa here hanzi chikoro ichi chaibhova che 7th Day Adventist hanzi ndobva pazoona kuti vamwe vana havaikwanise 7th Day saka yakazonzi pakachinjwa ikazenge yakunzi yakupindwa pane Western Union haichasii. Adventist school uyo ngaataure gore raakaendapo raakadzidzapo then wozotanga kutaura zvaari kutaura asati ari wasina kuswera. Hanzi neuyuyu I have been there, hanzi neumwe wachona I have been to that school and it's not SDA. Ngavataure pagore akadzidza iwayo. Alright, hanzi which year yaive ne7th Day Adventist? Even now kana pane vanodzidza iko mukavabvunza there is a 7th Day Adventist school. But izvi zvakaitika pane mumwe ari kutaura kuti hanzi Cholocho High was a government school, it was never been SDA school. It's an SDA dominated
private school. No one said it was an SDA school. Panga paka zara masabata. And they fight from SDA services and all. Ndobva vazochinja vabva vaita scripture union. Haina kuchinjwa sabata inotopindwa musi weSaturday, Sunday kuchipindwa scripture union. You understand? Sa ora iti saka kuna Western Union yacho newe inopindwa pachoro. That is ndikuti yaya dzacho ndikuti saka kwapangova neWestern Union hapasina SDI. Sabata musi weSaturday. Then Sunday kweitwa inonzi scripture union inenge yakasangana maRoma, maZayoja, maAF. Ya pane mumwe ataura zvikanzi it's true. It's SDA. Pana ataura kati chokwadi SDA. Haasi kunyepa kola. Yeah. Alright, saka wati kuchikoro saka ndonyaya yakangodzingirwe kuti anamatirwa akamanifesta. Then the school head was like, munhu wese ane tattoo, mangwana ndikakwana une tattoo, itori mhosva. Then she had to take iron, akabva zvipisa patattoo paya kubva ita chiro. Saka musikana yanga nemadhirama muri kuzwa here hanzi zvori pachikoro pakanga pari anga ane matatu sikakabvira nemakatatu but bhodhi yakari kutidatidza ingwani chironda chauri kutora chiri pai because hanzi anga ane tatu headmaster akati hatisi kuda kuona munhu ane matatu pachikoro hanzi akatotora aini bva azvipisa neaini kuti kaitonge karonda. Ayo musikane zvauri kutaura ishuwa here iyoyo. Kola uri kutaura zvechokwadi here kana kuti aiwa uri kunyepera njuzu yedu? Tinganyepera njuzu kuti yagotadze yaipei zvayo. Past is past, but ndozviripo. Saka paakazodai vakabva vamunzwira tsitsi vaona munhu azvipisa neaini. Madhezi achona abva zvasangana paakazoitwa expelled. Anyway, Zimbabwe. Saka zvakanga zvasangana kuzvipisa neaini. Aiwa tudze zvimwe futi. Kola uyu. Kola uyu ka. Aiwa kola ka. Hello. Escola. Neita. Wabaile kuseka evidence kana uriwo wakuseka ndoita sei manje. Oi. Saka chitudza imwe manje zvakamboita futi. Anonakidza saka ive nemadhirama zvisho. Saka madhirama akatanga kudhara. Aiwa madhirama akamatanga kudhara. Saka zvimwe zvaita kuchikoro ndezvipi zvokuti pauri kuona izvi zvausi kushamisika? Ndishamisika hangu pazvese. She used to be a model the way she is. Munhu ukataura zvakaipa pamunhu haungazotaura zvese zvakaipa. Ane mapositive thoughts ake. Like I was saying, she used to be intelligent. Aitamba, she was a model. Nekunyepa. Nekunyepa. Chakambokunyepera waimaita anonyepa.
chokudzosa sheti yangu kwezuru nakawata sheti haina kuoma. Ndipo sheti chekupfeka. Alright, ko zvimwe futi zvekuti uri kuti uchionako mavhidhiyo ake ipona hausi kurohwa neana hausi kushamisika. Zvii zvimwe zvauri kuona zvaaita uchikoro? Kwatinoda kushamisika pamagoja akadaro. Aine basa evident. Tiudzeka mamwe mabasa nditi ndo zvatauya kuti titandare zvedu tichinzwa. Zvozofumura zvakawanda. Chingotaura but handiti tatenderana here kuti paipa ndatombo kuti ndiudze hangu ndozvezvendera life ukati zvakawandisa mira ugotaura saka chitaura katinzwi. Maticha ekoko. Ya saka ndari kuti hanzi trukola uzive njuzu. Vanhu vedu musataura zvisina basa nekola kuenda asati atipa nyaya. Chitaura kanyaya nhai sweet anti data ri kutopera here nhai. Dzakawandisa. Taura kadzakawandisa anti unotaura 1 semataura waita yeainiyo. Taurwa iyo kwasara yeburi. Yeburi chii chakamboitika paburi kuchikoro? Kuti rakazokura nehatizive ndo vanhu vaidawo zvemaexperience. Kuti rakazonyatsodaro neiteta kunyepa. Asi vanhu vaidawo zvemaexperience vacha zvakadai. Wokuchikoro aexperience chii chaakamboita experience chaunotaura? I can't remember. I think it was 2011. Kuchikoro taimboita nguva yekuti tinonzi tiende kumastudies. Saka time yacho kwanga kusina magetsi. Kusina magetsi zvanzi mawriting candidates. Because I think she was one of the writing candidates. Ndovari kuenda kunoverenga chete. Vanhu vese dzokera ichi kumahostels. Ndo pavakazowanikwa sisi ari kumalab. One of the school teachers. Ndobva vabatikidzwa vari koko vachiita zvavaita pachikoro achitolambaswa naticha. Pachikoro andi vakabatirwa kumalebhu. Vanga vatori naticha zvavo. Manje ticha vacha vanozotodzingwa chikoro manje basa. Vakatodzingwa zvese pachikoro basa zvese. Vakazotodzingwa basa zvese nechikoro. Patikutaura ipapa zvekuti manifesta zvekuti ndinoenda nevamwe venyu kumalaunji kushandisai zvakadai. Ndo pakabva vabuda guri rese kuti munhu anenge asisiri nomaoko apaipa pakutaura paipa paanenge abatwa. Akaburitsa zvese muri kudai maibvunza chakadai ichi chakaitika chakadai ichi chaitika saka ndakazodai ndikadai. Alright, saka paakazomanifesta ndo paakabva azotaura zvese nezvekuti ndakarara naticha Chingava so kusvika ticha vadzingwa. Ndizvo zvanga zvitori nema-V11. Zvaticha zvaitwa nema-V11 zvakatoonekwa vari kulab. Izvi zvanga zvitori nema-V11. Alright. Ko zvimwe ramba uchitaura unozoswitika ndosika paipepo wauya nenyaya ndambokudza kuseri kuti ndipe nyaya nditauri bose tichitira data nditi iubva wataiwa nyaya dzacho dzakawandisa itai live. Taita live yacho unachitipa kanyaya. Ndizokaza tiri kupakura tichitaura chiita chidzika nedzo. Nyatsoodzika tikutonyatsotoda bose toda kuzoti zvakabva nepishi. Yakata. Hello. Ndipabasa ndichipota ndichibirira phone so. Alright. Saka chiti gaga kavamwe havana data pasi guva varida kunyatsorinzwa. Ipapo
madhezi ekubatwa naticha Vera. Saka hanzi pakubatwa kwavakaita sisi kuti vachidzokera kumahostels evanhukadzi kwanga kusingasadzokeke because kunenge kwakiwa because of tight security ka moze mabhoding kunokirwa vanhu vabatwa zviya vaticha Vera hanzi ndopavakabraiba musecurity vabraiba musecurity uye paye vakubva vanzi naticha Vera saka iwe kuti uchienda kwazvichaita saka iwe ndozongotokuburitsa kuma handinozati pabhoding matichers anopiwa matichers cottage abvanzi iwo saka ndochitokwenza ndozokubudisa mangwana makuseni ka ndokupa pawe mabhuku etongotongo yazokureta mabhuku kuchi kumacotage ndobva sisi vabvumirana nazvo saka ndichikuziva kuti musecurity uyu akaita sei ndopaakabva amhanya akanotaura kuvakuru tikukunzwa. Hello. Tikukunzwa taura kola tikukunzwa. Ya, ndobva paakaenda kumacottages kweka vaenda secretary vaenda kanotaura kune vakuru kuti ndo nyaya yanga iri. Saka hanzi moment time yakabva yaenda masenior teacher maboarding master nemamatron pavakasvika ikoko kwaanga ari kucottage yaticha anga vamutora vakawana munhu achinja kuita nyoka. Pavakasvika kubva kumahostere uyu security ndiye akamhanya akanoripota kuofisi. Kuti ndapiwa mari chivhara muromo chekuti asi handina kufanira zvaitika nezvakati. Saka akazoona nyoka yakati disappear uta nyoka ndiani? Maboarding master madead master anonga vashedzwa manje. Vakasvika hapo munhu anyoka. Munhu hapana munhu yanyoka kuti vachitema nyoka yachatemeka. Saka yakazochinja futi kuita munhu pamberi pavo. Pakangwazi kune vakavariko vegwatsiko pakangoti mhepo isitakazoone dumuna. Saka mhepo yakazoita akazobudikira kumahostel. Nyaya uri kutaura ifirimu imuvhu kana kuti zvinhu zvakatoitika izvi? Real true life true story. Zvakaitika gore ripi zvekuti kana pane vamwe vanhu vaidzidza ipapo vanogona kuitinesa because panenge pane vamwe vanhu vekuchikoro kwenyu. Izvi zvakaitika gore ripi izvi kuitira kuti vamwe vanhu vekuchikoro kwenyu vakanzwa nyaya vanobva vaiziva? 2010 2011. Zvauri kutudza zvakaitika here iwe musikana iwe? Saka pavakasvika vabva wana ari kuhosteri ndomupavakabva vamudzinga. Pakazongota musi wekuti nyaya dzake dzakazotanga kuverengerwa ndo musi wakazongonzi fewe. Ingachaiwo mamuvhu zvikutoenderana nezita rake chaizvo. Ko imwe tinzwe futi imwe taura imwe handiwati dzakawanda tinzwe imwe. Kola.
Kola zviri sei? Mushe zviri sei? Ya, taura tinzwe dzimwe dzachona. Pane vamwe vari kuti akadzi vakadzidza kucholocho hanzi nyaya iyoyo mukatarisa mheno kuchiko yekucholocho hanzi iriko nyaya iyoyo. Pane vari kutaurawo kuti hanzi nyaya iyoyo mukaigugula wati inowanikwa hanzi iriko pahistory yekucholocho. Amen. Pane vamwe vanhu tichatoitsvagurudza, vamwe vari kutaura kuti hanzi mukatoenda kugurupu recholocho reschool nyaya iyoyo iriko. Kola. Hello. Pane vamwe vari kutaura kuti mukaenda hanzi pachiko yekucholocho nyaya iyi iripo. Hanzi zvoni nevamwe it's true nyaya yakatombobuda mumanewspaper. Pamwe foni yedu pamwe ndo yasino airtime because yakungoita ichikata. Pane vamwe vari kutaura kuti is true Kola asi kunyepa nyaya iyi yakatonetsa pane vanhu vemucholocho vanotoiziya. Vamwe vari kutaura kuti nyaya iyi yakatombobuda mumanewspaper inotozikanwa nyaya iyi yakaitika. Of which macases eusatanist maboarding school yakambotenderera ka. Hanzi nyaya iyi yakabuda hanzi munonzi hanzi chronicle newspaper, hanzi yakatobuda muchronicle newspaper nyaya iyi. Pane vanoziya zvakaitika ikoko hanzi nyaya yakatombobuda muchronicle newspaper. Yo. Kola achadaire foni. Hello. Ya Kola, pane vamwe vanhu vari kubvumirana nenyaya yako vakawanda, vamwe vari kuti yakabuda muchronicle newspaper yakabuda hanzi yakatombonetsa nyaya iyoyo. I think pakatomboone video because madays achona ipapapo angari madays ekugadzwa John London Nkomo kuzaibvawo kucholocho ikoko. Haisi nyaya yemafirimu, haisi kunyepa, nyaya yechokwadi. Hanzi neumwe musikana ofutara apa my sister akadzidza naye 2010 akatombodzoka kumba nekutya. Hanzi akutya kudzidza pachikoro. So nyaya muri kunzwa guys, pari kutobudawo vamwe vanhu vekucholocho muraini vari kutotaurawo ipapo. Vari kutotaurawo ipapo, muri kuvaonawo vamwe vari kutopawo makoments avo vekucholocho. Ichokwadi ko tikazovenga munhu zvekusvika kutanga kumupomera zvinhu zvaasina kuita sei. Mungada kutsvagisa nyaya iripo yakatombobuda munewspaper akatonzi kuZimbabwe achabvumidzwa kudzidza any school. Saka zvatoitika zvabuda munewspaper akatombonza pasisina pachikoro paachabvumidzwa kuti adzidze. I doubt if she achieved any educational level kuZimbabwe because akatobva atonzi no abanwa. You get what I'm saying? Saka avo vakagara macomment section avo vari kufunga kuti nyaya yekunyepa kana kuti zviri kubva musoro mangu. Believe it or not zvakatoitika. Alright, but nyaya idzi dzakambotonetsa maboarding school nyaya dzakadai okasa that time. Zvakaitika. Alright. Ndichazotumirawo kuseri madetails ekuti angaiwana kupi nyaya because nyaya itoripo. Kwoti haisi yekutsvagwa. Nyaya itoripo yemadays even paakachinja wachona kuti anyoka munhu wese akamuona. Itoripo nyaya yachona. Paakatochinja kuti anyoka vanhu vese vakatomuona nematichers aivepo. Nesu vana vechikoro takatoona tikatoita fiye tikatombodzoserwa kukumba. Nevanhu vechikoro vamwe vakatoona vana vakatanga kutombotya vakatombodzoserwa kudzimba. Sesu taitogara naye murumu takatoita inonzi trauma chaiyo. Muri kunzwa guys, hanzi vaitogara navo murumu vakatomboita time vachitotya. Saka kuna avo vari kufunga kuti manyepo
ndichakukandira kuseri evhilo proof mavhili 11 zvese zvakatombobuda paherald ndiko ozovaisira pajekerere. Pamwe tinotya mastreets anohana tingatozomwa mapiritsi. Inga zvako matiudzeka rimwe futi. Achitaura imwe iri strong one yekupedzisira. Ndikutaya kufunga. Ndakutozonyepa manje. Evi dzakwana. Handine proof nadzo ka ndidzodzo. Alright, wodza une proof nadzo dzakatoitika ukadziona ende dzikanetsa. Saka riune muyaka anodzani? Chingotiudza chimwe chekupedzisira. Iye aiti paakazobvunza kuti kwakazotanga rini zvikafamba sei. Aiti iye akazviwana achiri kutongobva mudumbu. Saka hatizivi kuti chokwadi here kana kuti. Hello. Ndiri kutonzwa ndikutoshamisika nenyaya iri kutondishamisawo. Pakaita nezvivindi vakadzidza naye pa 2010 2011 pacholo chawaya vachataura. Pakatoita vane zvivinde vakadza nepacholo cho 2010 na 2011 vanotozviziya nyaya iyoyo. Asi iwe kuseri ndichakukandira mavhili 11 akatombobuda pamanewspaper nyaya ikanetsa. Alright, ndikandire, don't worry, unondikandira kuseri. Saka pakutozviti Njuzu ari kutozvipa zita rezvaanotoita. Zvaatongori. Kune vaya vachitanza akagadzira bhodhi yakaita sei ndomugariro bhodhi yake iyo totongumuziva nebhodhi yakadaro kudaro. Mukunzi hanzi vaya vanoti akagadzira bhodhi akadii hanzi munonyepa. Bhodhi yake yakangogara yakangodaro kana kubva kuchikoro. Kubva kuchikoro angu akapiwa bhodhi language. Yo. Inga anototyisa munhu inaini. Munhu akambochinja kuita nyoka kuchikoro. Maticha nevana vechikoro vakazviona. Munhu akambovharisisa chikoro kuti vanhu vambonzi vana dzokerai kudzimba. Akaipa. Nyaya iyi iri kwandiri. Hanzi ku Chronicle inonzi newspaper ndaitsvaga isi kubuda nyaya iyi. Kola wokoyo namami. Ameno vanhu vari kuti hanzi vagugula kunewspaper nyaya iyoyo asi haisi kubuda. Newspaper iri pachira ndichatsvaga nozokupa umbo. Saka iwe waitova roommate yake waitoshare naye kudhomu. Taitogara tese tichitomboti kana sheti yangu isina kuva mapfeka yangu. Pane mumwe ari kuti hanzi my cousin went to school with you. That's a lie. Hanzi neumwe cousin yangu yakaenda naye kuchikoro inhema dzauri kutaura. Akaenda kuchikoro kupi wacho? Hanzi kucholocho. Cousin wake pamwe atori nenyaya dzakewo futi. Hanzi zvoni iwo uri kunyora kuti cousin yako yakaenda kuchikoro naye haimuzivi. Hanzi cousin yako yainzani. Hanzi pamwe ukatotiudzawo nyaya dzakazini wako iyoyo pamwe tinototaura futi nyaya dzakazini wako futi vanenge vachitodzisiya. Pakaipa ivhirega ndirari. Wati sakainzani kuchikoro? Zita rake chaicha ranonzi Mona Lisa Chavura. Mona Lisa Chavura. Chavura. Nga zvakaoma naini. Zvaanotohlisa naye munhu. Pakaipa. Hanzi nemunhu uyu evidence caller asi kunyepa.
ask why Miss Shelley akaenda for cleansing ku ZCC. Iye Njuzu akambozvitaura kuti Miss Shelley siyanai neni. Hanzi akamboti Miss Shelley siyanai neni, zviri pandiri zvikukutu. Oh, because pane mumwe ari kutonyora kuti hanzi Miss Shelley vakatomboudzwa kunzi siyanai neni Miss Shelley, zviri pandiri zvikukutu, siyanai neni, vakazoenda kunogeswa ku ZCC. Ane video yanayo pa YouTube yakatobuda achitaura vanhu kuti ndozvandiri siyanai neni. Achiti zvaari zvechi? Zvaatori zvozvozvo, vandu zvandiri. Zvakaoma. Akaipa. But iro rakanaka zinjuzu racho, rakanaka zimusikana riya. Aya pakunaka zvake kana body language Saka ndofungawo vanhu vaimuvenga kuchikoro because aitora vakomana vese, akanaka kamunhu uya. Guys, nyaya dzachona idzidzika dzinotopedza power. Irozi rakanakisa, irozi gadzi rakanaka riya riya. Wozokatasa bhodhi yake hapana kana panombo pekutapa unoshora kana fesi yake, skin yake, bhodhi yake. Rakanaka